Saka pandatanga kuwatch pane kumaraini kwatinogara pane vakadzi vangu vachitotaura pane mumwe mukadzi anoita zvekutengesa muvhenda. Saka ndofunga adarika nekuno ndobva ndatomunzwa kutoudza vamwe kunzi iwe munotori nemusikana akafira mukonteina yeredhi kumashopusi. Saka itorana chitonditi unochowachowawo urangara statement raitaura matema unochowachowa. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune vasati vaita subscribe, chishuwo chedu chekuti muite subscribe tive muri imwe chete muri yeDestiny TV. Tiri kuno kuKambuzuma uko mangwanani pafuma mhomho yevanhu yakamira mushure mekunge vanzwa kuti mukonteina iri mumashure mangu mune mudzimai ashayikira imomo. Tawana mukana wekutaura neshamwari dzake idzo dzaaishanda nadzo mumabhawa vachitaura kuti zvoni ivo vakapedzisira umwe wake ati ndakapedzisira kumuona marumwe suro ari mutano akatonditengera doro ndikadhakwa. Nyari taitodedzana kuti muposisi aitonditi ndiri munin'ina wake ndokama ndandinaye zvezvekuti takawirirana kutoita bond. Akatombosvika paextend yekutomboti aitosvika kumba totodya sadza tese totoswera tese kana tichizoya kuno kutozoya kuno. Saka ndo relationship yatatinayo tese. Manga muri kushandidzana mese mubasa rekuti ibasa ripi ramaiita imimi naNyari? Basa redu rekuuya kubvawo zvedu tichifara nekumwe wangu. Tatisingauye tiri 2 taitouya tiri 3 totoita kufamba titori 3. Nguva dzedu zhinji taitogara tori 3. Mama nenguva yakaita sei muchinzwanana naNyari? Nguva yareba. Nguva zvekuti pane tori nevamwe vanhu vaitoti vanotondifananidza kuti ndiri munin'ina wake. Ende vamwe vacho totosvika pakutoti tiri kungova nemunin'ina nenyaya yekuti tani nguva yakareba. Imimi mazvinzwa sei? Ndiani akuzivisai kuti ndo zvaitika kuna Nyari uye makapedzisira kumuona rini? Nyari ndakapedzisira kumuona marimwe suro akatotenga awawo ndikatomwa naye uye akatorama ndikatomwa naye tikatomwa kusvika tadhakwa zvekuti ndakaenda kumba ndakatakura. Ndapedzisira kumuona marimwe suro zvichiro ndobva uya azondiudza zvikanzi Nyari ari kurwara. Akandiudza kuma 11 manheru ndobva ndati kuti ndiende kunomuona izvezvi ndobva atondita arara. Saka ndakati semunhu ari kurwara ka ndingamudisturbe kurara nekuti aita kuti ambomwa mapiritsi. Ndikati saka ndichamuona mangwana kureva nhasi. Nhasi ndobva ndatomuka ndobva ndatotanga kuwacha. Saka pandatanga kuwacha pane kumaraini kwatinogara pane vakadzi vangu vachitotaura pane mumwe mukadzi anoita zvekutengesa muvhenda. Saka ndofunga adarika nekuno ndobva ndatomunzwa kutoudza vamwe kunzi iwe munotori nemusikana akafira mukonteina yeredhi kumashopusi. Saka mubrain mangu ka zvabva zvangoklika kuti hasi Nyari here ari kutaura. Pasina nguva ndobva ndazvinzwa paredhiyo ndobva ndangoyanika hembe ndobva ndachinja zvandandakapfeka ndobva ndauya kuno. Ndichiuya kuno kubva ndasvika pano apakazara ndobva ndatanga kutsvaga uyu zvikanzi aenda ku3 kunotorwa mastatement. Ndobva ndamumirira apo ndichizobvunza vanhu ndobva ndatonzwa kuti ichokwadi. Ndobva ndatovhunza kuti saka atakurore zvikanzi asati. Ndikati ndoda kumuona achitakura. Ndozvandaikuita. Ende ndobva ndatoenda kunodya sadza kuseruka ndobva ndadzoka. Ndikati ndoda kumuona achitakura. Ende tatomumirira kusvika ndamuona achitakura. Zvakubatai sei muri kutaura imimi kuti pamakapedzisira kumuona marimwe suro makatonwa naye akanga asingarware ipapo? Atorera tichitoita zvatinoita mazuvese. Saka kurwara kwaaita ndekwanezuro chete? Kwanezuro tongozoti tongoti tingangoti kweusiku because takangonanaka ari right. Tingangoti kurwara kweusiku ndokwatinotoverenga kuti 2 days. But kana tikada kuzozvinyatsoverenga pamwe tori 1 day. Because kungori kurwara kweusiku kusiri kwakutomboti hanzi ndekunguva omba. Zvakubatai sei mati mimi ndanyatsoda kumuona achitakurwa? Mamuda kunyatsoona kuti shuwa here Nyari aenda maona achitakurwa? Ndamuona paburiswa umwe achiswa muchikofino ari mugumbezi. Ndichinyatsoona kuti akarara
ende zveshuwa ari kuenda. Ndobva ndatozoona kuti zveshuwa Nyari aenda. Ndobva ndatoona kuti Nyari akusisina. Ndanyatsomuona. Pane mupurisa atomboti ibva ipapo ndatomuudza ndikati ndoda kuona Nyari. Ndobva aramba akanditeseswa nziche ndikati ndoda kuona Nyari. Ende ndamuona. Aenda. Atofa. Tinoziva isusu kuti rufu harunoi kuti rwauya sei, runongorwadza. Vanhu vari kutaura zvakawanda wanda. Chii chamuda kutaura pamusoro peshamwari yenyu imimi? Zvagara panoitika chinhu sei chinounganidza vanhu. Munhu nemunhu anenge aine maonero ake. Munhu nemunhu anenge aine komenti yake. Ende izvozvo nekungotiwo hedu tagara tinongoshandidzana nevanhu ka tinotongozvijaira, but zvimwe zvacho zvinenge siri zvekuteerera. Ende hatitozviteereri because isu tiri panguva yekuchema umwe wedu. Tiri panguva yekuchema umwe wedu. Saka vanotaura vanotaura. Ende vachirongotivhunza, vachirongotaura, umwe wacho uchiri kutotaura nesu hazvina basa. Hatinei nazvo. Munhu agara anotaura. Tanzwa kuti mukontena umu ane munhu waaifambidzana naye kuti waaigara naye imomo akanga asiri murume wake. Zvaiva zviri zvekungoti vari kungogara vese. Zvaiva zviri zvekungoti vari kungogara vese sevanhu vakawirira navo kuti vanofanira kudi kugara vese pasina kumboti hanzi pane zvekuti hanzi vakaroorana kana kuti mukadzi nemurume. Zvekungowirira navo kuti vanogara vese. Ndo magariro aita. Mudzimai uyu anga aine 31 years. Anga aine mwana wake 1 mukomana. Asi mwana anga asingagari kuno, ari kumusha kwaGutu kuna mai vake. Seshamwari yake imimi anga achirwara here shamwari yenyuyu? Ainzani first name yake? Mungangotara first name yake? First name yake ainzi Nyaradzai Mufari. Nyaradzai. Nyaradzai airwara here imimi mamuri shamwari yake? Airwara. Angorwara 2 days. Nemudumbu, nemusana, nemabayo, nemuchest. Kuchipatara akaenda here? Makamabveza kuti aende kuchipatara seshamwari yenyu? Ndakatombomuudza kuti aende njidza zvese nemufesi wake wainge ainaye, asi haana kukwanisa kuenda. Manzwa nani imimi uye nguvai kuti shamwari yenyu Nyaradzai ashaikira munenge muchigara umu? Kusenengangodzize kuma7 ndawanzwa mufesi wake anonzi Kumbulani waaigara naye. Mungatitsanangurire kuti manzwa sei? Uyu akutsvaga here kuti azokuudzai kuti nhai imi shamwari yenyu yashaika? Manzwa sei? Zvafamba sei kuti shoko risvike kwamuri imimi? Atouya kumba kwangu andogara. Kumba auya kwamuri? Mungatitsanangurire muchidimbu kuti ati zvafamba sei iye kumbo? Ipapo zvinotodai ina haana kutsanangurira kuti zvafamba sei here? Kwanza angouya achinditi uya Nyari amheno haasi kudi, mumwe wangu haasi kuita zvakanaka, ngangoti pamwe arwarisa stereki mubva ndazouyawo. Isusu tasvika tichitonzwa kuti mutumbi waNyari wabva kubviswa iko zvino izvi. Zvakubatai sei muchiona umwe wenyu achibviswa umu kutoziya kuti kutoenda kuimba yerunyararo? Tabati kana zvisingaiti zvogwadza izvi. Zvinorwadza. Munhu kubereka angonzi atonzi afa. Apa ndakatoswerawo naye nezuro wacho, ndakatoswera naye ndikazobva kumanheru ndichitoenda kumba. Ndozonzwa kuseni kunzi afa. Ndapi mashoko amuri kuda kutaura zvichida kuhama dzaNyari? Pane hama dzake dzawanikwa here uye aigara kupi shamwari yenyu? Aigara kunoku. Aigara imomo? Ko hama dzake ane hama here dziri muno muHarare uye ari kuchemerwa kupi? Hama dzake dziripo. Auchemerwa kwaGutu. Auchemerwa kwaGutu. Umwezve murume watataura naye ati akatopedzisira kumuona mubhawa marimwe zuro achiratidza kuti ahana kana pari kumurwadza. Ndingati asi marimwe zuro mubig bow. Pamakamuona akanga ari mutano? Zvangori bhodhi yake iyoyo, anga ari mujaindika. Vaifamba vaitamba vari 3 kawasikana. Manzwa sei imimi muchinzwa kunzi munhu imimi wamakaona muchitoona kuti anga ari mutano, monzwa kunzi angofuma akashaikira mukontena umu? Inini ndaitoura naye achitonditi unochowa-chowawo.
urangara statement raitaura matema unochowa nakambururuka kari kubvako. manzwa sei muchinzwa kuti afuma akafira mukontena umu? Ini changoitika ndechekuti ndanonoka kubva kumba, asi panangosvikawo panapa ndasvikawo pakazara vanhu, ndichitoti vanhu vakazara apa ava ndipo pandazotaurirwa kuti ndii yanonzani apa turi nevanhu pakatozara pa. Saka pane hama dzake dzawanikwa here vanogara muno? Tadzwa kuti iye anga achingogara mukontena imomo. Pane hama dzake dzawanikwa here? Pane vakadzi vauya vachinzi ndo hama dzake. Saka pazotakurwa mutumbi hama dzake dzanga dzavapo? Because hama dzacho inoti anga aine macontact ehama dzake ndiyani, asi dzauya takaunza funeral pala inonzi chikwadzana. Kwadzana yabuda apa yaenda isina iye, because iye yazotorwa nemahindra eWarren Park ndomaazoiswa. Manzwawo here kuti ari kuchemerwa kupi? Ipapo ndo panisiri kuziva manje kuti ari kuchemerwa kupi, because kwamaijongwe kwavaigara kwekwe vanga vabva kavasikana vaigara vari 3 ka. Saka uku musoro kumavhesi vanga vabva, saka kusazoziva kuti ndo pakazoya uku.